Greetings, good people. My name is DJ Holly, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu, che content, chitubu, chisingapwi, chitubu, chinonwane munhu wese, chitubu, chakavenekwa, chikawongororwa, nana mazvikokota kunzi aiwaka chitubu ichi. Chine content iri healthy, content yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe, ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Kana ungo wagara uri mugaro wepanapa, aiwa dango kutenda nekuita sei nekurumidza kubhadhara rent. One. Nyaya ndinayo inosekesa, inosiririsa, inonzwisa tsitsi, but ndozviripo. Pakashata baba, pakashata. Saka ndapinda munyaya yangu zvamanje manje, ndoda kuti kana une business raunaro, rauda kushambadzirwa, ndibate namba dzangu ndodziri pasi apo. Kana uine nyaya yaunayo yauda kumhangara, ndibate futi pasame number iyoyo handitika. Kana une any contribution that you want to do towards my topics that we discuss panapa, ndibate futi pasame number ipapo handitika. The platform is open for everyone and we are discussing nyaya dzitaure nezvadzo. Kunyanya nyaya ndokufambira mazuva ano nyaya yemaprofit, nyaya yanapapa vari kubira vanhu mari, maconmen vanhu ava handitika maconmen. So pane video randaisa futi panapa ndichitaura pamusoro pamadungwe na passion java. Ndo vanhu vatamboti timbotaura nezvavo. Vakomana vari kutaura ivo kuti vakaenda kudenga vakanoona vakanoona Mwari. Umwe akati Mwari akauya pano pasi, tikadya 3 kgs beef. Ameno zviri here, enda unoona video iroro, link ndaisa mudescription, unozvionera wega, usiya comment ikoko handitika. So zvamanje manje nyaya ndiri kufambira inyaya yemukomana uyu. Mukomana anozivikanwa nemukurumbira wekutuka ZANU-PF, wekushora ZANU-PF. Uyu mukomana anonzi Vines. Zviri kunzi azobatwa neVakomana veMusangano, vakambomupa chidzidzo kuti adzoke mugwara remusangano. Hanzi mukomana arohwa, agadziriswa. Miretone pane mamwe matweets anga ndichitry kutsvaga but ndashaya, ndazongona ma-screenshots paGoogle. Amenoti zviri kufamba sei, but let me just read one of the tweet iri panapa. Yakanzi, if you are celebrating this ZANU-PF independence, just know kuti you are celebrating 44 years of being colonized by ZANU-PF, 44 years of being abused by ZANU-PF, 44 years of unemployment, 44 years without a stable currency, 44 years still no house. We have been colonized by ZANU-PF for 44 years. Mawana, mirantore screenshot ndikuratidzei muzvionere zviri kutaurwa nemukomana. Matweets aya ndambotrai kumatsvaga maoriginal acho, haasi kubatika baba, haasi kubatika, anenge akadelitwa. Mawani mira ndikuisire apo. Muite sei muzvionere kunzi 44 years vanhu muchiita sei, vanhu tichimbunyikidzwa ndiRayvines. Saka hanzi nyaya idzodzi dzekutaura achituka musangano, achituka polisi, achiita sei, achizvita akapenga, ndo dzazomuita kuti asvike pakuita sei, pakubatwa nemayouth. Vaita sei, vamupfekedza boots size yake chaiyo handitika. Right, iro screenshot anga ndichiverenga. Ndozari panapa pane vanofarira kuti hole anonyeba, hole akazoti chichi. Iro screenshot riri apo iro handitika. So I was trying to look for the screenshot, the original one, ndarishaya. Saka nyaya ndikufamba nayo iyi, inyaya yandatora pa Harare. Ndise screenshot racho muzvionere mega. Screenshot muzvionere mega kuti pakashata koi ngaichimbobva. Right. Vines arohwa neVakomana veMusangano Mushure Mekunge Anyomba Musangano. Anopona here apo. Video racho taisa ku WhatsApp ye Harare.
kana musina kuruona pinda mucomment section. Mawana hanzi pa anopona here Mkomana veMusangano arohwa neVakomana veMusangano Mushure Mekunge Anyomba Musangano. Aiwa, inini ndinowanzofarira hangu comment section baba. Siya comment mucomment section utaura kuti unofunge chii nazvo zvokuti Mkomana abatwa maparts paitika my reactions asiri bo apo. Mira tipinde mucomment section tione kuti haufa. Zvikanzi vamwe vari kuti apiwa mota neMusangano, iwe uri kuti arohwa. Yes. Hanzi vamwe vari kuti apiwa mota neMusangano, imi muri kuti arohwa sei. Zvikanzi aka kana basa. Vakomana mungava matoo munhu akaera vakomana bo here yamune muchiita izvi. Kanzi ngakarohwe karombe. Mawani pakashata. Zvikanzi havana kunyatsomurova wani. Zvikanzi ngasiye mutoriro chete. Iwe vanhu vachanenge vachitoda baba. Isa comment mucomment section utaura kuti uri kufungei, uneonawo sei nyaya yaRay Vines ari kunzi arohwa neVakomana veMusangano mushure mekunge ashoropodza anyomba musangano weZanu PF. Hanzi haana basa uyo, karombe ako. Vakomana chego chakadaro chinenge chichiitika. Mungava matoo munhu akaera vakomana, musazodaro pazvinhu zvacho. Zvikanzi neumwe as long asiri weZanu PF hatinei nazvo izvo. Anenge adena anzi anenge adenwa kubhawa orohwa hameno ikoko. Alright. Hanzi anenge adenwa kubhawa orohwa. Ivo vanhu vachiri kurwa kumabhawa here, icho chiri kuitika kumabhawa uko. Pakashata baba. And then zvikanzi uyu ngaarohwe chaiko. Vanhu havasi kumusapota baba, vari kumuti arohwe. I think nyaya yakaita yekumbotuka wingi dhiya ndo yakaita kuti vanhu vagumbuke, vanhu vasafare nazvo. Hamenoti unozvionawo sei hombe yavhurwa neMukomana akashoropodza Musangano paIndependence kuti bo here. And hanzi ndo yazosvika panguva inoyi yekuti aite sei akanikwe neVakomana vamugadzirire size. So ndo nyaya yanga tichingofamba nayo. Munoziva pachitubu isi tinongouya nedingindira redu nderekungoti umbowo tokuratidzai mamaita sei mamazvionera zvava kwamuri, kubvuma kusabvuma, kutenda kana kutenda, izvo zvazvenyu izvo, but umbowo mune maita sei munenge mahuona handitika. So as for me DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, tikuti it's bye for now. Ngatisangane muvidhio rinotevera.